Mambo inaitwa Winda Socha. Dofunga taka uya ninye dubana ataka nayo. Sabamba tires. Katanga panza hapa kitazenda kwa mkosa nje. Dofunga zakatawa panza hapa. Ndio zakatawa kwa mkosa nje. Panapanda kanyansa kuona pakata kutisiane. Ndakutiyengerani. Saka mkosa nje wakati hizo. Barudwa mari 4,200 tituyo baite chwana chavaneta kuti ngozi dzedze dzotaura tataura ngozi dziya kuchiita process yawo yavaneta iyi ndo zvatakafambira tikanonzwa kuti tavakuya murodzi mwana akabva anga karara vanovhunduka vatanga kutanga kuchema vatanga kutaura rimwe zita romwe amishaya paextend ane dzikafu ifunga vakati navo vakatanga kurekodha vachirekodha mupurisa wamambo chifamba kudaro mota yakabuda muroti ndibva tamira nemota yabuda muroti mupurisa wamambo ndibva achindipa ini driver ndidriver akati anosiya ndirese ndidriver ataya kuno saka taifanira kuya nefeedback musi wa26 ndakauya apana feedback yataka siyamu saka tanguya ni feedback yo takamira yo wangosinjira tukauye saka nyenye kuti mamira musanjira ando nawo yatakamira injini singazivi saka izvi mwana ari kuita sei izvo zvi zvari nyama dzakasuka tosara kana kuya msikana ane pane festival ya saka it's okay saka musanjira zvakazara kuya handizivi manje maziva kwati mukati magadzirira kana maunganidza ano right taure this sore changaberi utilezi iye nikamuzunguza tichitsigira nyaya yemukwasho wangu nyaya iri pakudai so pakufamba kwatikaita taifanira kunge takauya nefeedback takauya takaswera pano taswera pano tofunga basa changamberi mamapedza takabva leti takabva usiku tiri pakati pekuti vangosejeri vauya vakomana vakafonerwa vakomana ava zvikuru vangu tichinzi komuripi kunzi muise feedback namupurisa wamambo ndo vakafona vakomana vabva vatizoni no tiri kwamukosanjera saka pakauya mukosanjera panapa ndaakubvunza inini tichiti no vakomana ishe vakatizoni fambai muri pamwe chete regai kufamba muri 1 vakomana vakatanga kuenda kunze kunzi tiise feedback munhu vakatanga kuenda kupi kwamukosanjera ndakuda kuenda kubvunza amukosanjera vakanditi ndinokukanda mhepo zvakandibata vakandizoti ndinokukanda mhepo vakomana vabva vaseka vakaputsa chone kunzizoni wakazvijira wega mwana zvakandibata nazvino mwana akafa ndohanzadzi yangu saka tadaro vakomana vachibva kwamukosanjera vakauya kune mukomana akaburuka mota yamukosanjera avo vanga vakatedzana instead yakunzi titange kuyazopasa feedback kuno vakatanga kuenda uku isusu takataura kuti tinofanira kufamba pamwe chete zvayakuita regai tikupe umwe futi yaitikupe umwe futi motaura zvamotaura because already chatisingadi as long as munhu aconflicted kana vanhu wasaka kungofara chete achatoita uda kuramba kudongo uda kuenda kwamukosanjera pamusoro imambo yes tarangu unoitwa Robson Socha ndoda kutsanangura mafambiro atakaita pafeedback kufamba kwatakaita feedback tatoinzwa une here zvauri kuonana nazvo kana zvataura ndine zvandoda kuonana nazvo tizvo taura zvavakuonana nazvo zvatuda nyaya iri kuitika ndeyekuti patakaenda kwamukosanjera isusu takasvikako kukabatwa dare chinzi mumusha medu sekuru vedu kuri vati baba vanababa vedu vane chikwambo chavakatora kubva kuMozambique here changa chiti laki nei handirika saka chikwambo chocho vakazochirasa muchirongo munge vachirasa chine dzimwe mhepo futi dzikutendera mukati memusha bosi chakunyuka handirika uyezve tabva pakudaro
pakatsanangura zvikanzi mimi kumaini kwenyu kunofanira kuchenurwe kuti kusarambe kuchifira vanhu munofana kutsvaga mari 2.5 kana kuti 1.5 toya tokuita se togadzirira gomba kwenyu. Asi kana muchida kuti batsire zvedzinza zvemumusha menyu kuti zvese zvikunetsa kubva kuvana vasikana kunza vasikuroora vasikuita sei anditika ndopa munobata 2.5 yekuti mukwanise kuita sei kubatsirwa mumusha menyu mimi ndokutaura kwazvakaitwapo mamuri mune tamati tese neavo vanga vari ko apa pekuzoenda mega mamaenda kudia right pamusoro imambo nyaya yakaitika ndeyekuti ndofunga nyaya yatikairipota zvedu ndakafonerwa nehanzvadzi yangu kubva kuharare achinditi nini afonerwa nasekuru but hanzi sekuru wavo ndokuno kwamutare but vari kuti kutsanangura kwavari kuti vari kuti Winter Soldier akaya kunoko akauya zonyoresa mazita renyu mimi achiti ada kuita sei ada kuuraya because akadzingwa nehanzvadzi yako ichi nehanzvadzi yako kubasa. Ndikati kuti kudaro zvikanzi ndokwanisa kukupa inhamba ndofunga tapiwa nhamba ndofunga ndakadzifona inini dzikadayirwa ndadzidayira ndofunga ndakati makadii sekuru zvikanzi atipoiti makadiwa ndikati mukutaura naRobson Soldier zvikanzi okay zvakanaka muzukuru ndoona hanzvadzi yanambofonera ndikati zvikanzi right unoziva munhu anonzi Winter Soldier here ndikati yes nomuziva zvikanzi right Winter Soldier akauya kunoko achitaura maererano nenhau yekufa kwemwana wake akauya achitaura kuti iwo ndokauraya mwana ndikamuti no asi dare rangu rikuita sei rikundirambira kuti ndokunzi wakauraya mwana akaramba achita nharo ndikati no zvatingaita after 3 days ndichatera mumba kwenyu tonosvika kuguva kwemwana unotaura ega mwana kuti akaurayiwa naRobson here kana kuti kwete handitika ndofunga in 3 days time ngange hanzi ikabva yatera kupi kupenhalongo chobvoenda kuguva kwemwana vasvika guva rabva rabvunzwa kuti naye mwana Robson ane chekuita here pakufa kwani pakufa kwako kwakaita iwo zvikanzi Robson haana chekuita nekufa kwani nekufa kwangu aipindura ndeniwo hanzi mwana aipindura kureva kuti n'anga arikuti hanzi aikuudza ndiani ndisekuru wavo vaindiudza izvozvo sekuru wacho vari maaudios acho ndinawo atiri audio toda munhu ndofunga takauya tikamhangana nyaya iyoyo musi wakaitwa watakasvika dare rapera panapo saka iripo mune nyaya here unanga handistori hanzi sekuru hungwe mirai sekuru ari sekuru hungwe no chitomira izvi zvamwadi asina basa tichamudaidza nguva kuya pano tinotenda mama kudaidza uya panatenda isu toda chinhu kuti kana chaitwa kachiperi because hazvibatsiri muramba mautanga kutsvagana zvisina basa tinoaudawo sevanhu vacho wotaura chokwadi kuti chiri kuitika chii saka imi chiregai timutsvage humwe tikamona humwe tokudaidzai kuti musi wakati uyai mambo ndanchikumbirawo inini sofansi kushanda nanani ari ngokutogotengesawo ndichinoda kudai nyaya yakadai dai inoda baba varipo mai varipo vabereki varipo vanofana kunge iyo zvoto mari vanadzo vatumbira hama vauye nawe enda kuona mambo ka inyaya yekuti ini ndiri mwana wekuimba ikamaini iyi imba imwana ikamaini munyatsonzwisa mambo so isu tirongotarisa nyaya hatitarisi vanhu rit vakomana vharedari ngatigare Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,